Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Chadidi. Sure. Hapa mbapembera kai. Hapa mlelo chechi kai. Chechi mba zati chamchi. No zichingo chechi. Zimunera. Zimunera. Chabwino. Ndo iyo pomwe kanengo chitwa mzimunera pomwe. Ino yase kuka nengo nonze mzimunera. Kanengo mzimunera. Nonze kanengo mzimunera. Saka Jesu takumana maya. Saka kana. Rega tichandisane. Rega tibatsirane maya. Vana kuchitaba. Vana ina ubanzi. Abachinetsi. Kana kuapa mukaka. Bwino. Zvakanaka. Zuro rakwera kupane we. Nezuro kwaya pane we mzukuru. Watambura. Watambudzika mzukuru wangu. Aze kufunga kuzisunge. Kuchema msoti. Pepe dati bere izizi. Pepo yindoda kuti iuye izvozvo. Iwe unocheshepetia umba mdziva. Unanozishepetia unomuziva here kana dai. Kutanga. Shepetio. Shepetia we. Aifuna kubisa zvintu. Ala kutengesa zvintu. Aifuna kubisa zvintu. Aifuna kubvisa zvinhu. Ali pakati pabvisa zvintu. Ali pakati pakubvisa zvinhu. Akaferesera. Akabva afa. Aferesera Shepetio. Afa Shepetio. Ndobvasira muntu achitwa Elisha. Ndobvasira munhu anonzi Elisha. Elisha ari kupona. Elisha ari kupi. Zuro pada kutuma iwewe. Nezuro pada kutuma iwewe. Ndikuzviona pamira pangu. Ndikuzviona pagrasi. Elisha akafika pamui pako. Elisha akatosvika pamusha pako iwewe. Zvakanzi muri kupi kwemimi ndikati ndiripo pamba kanibvunza kuti chipiri chamaini muri kupi kwemimi anofonera ndiri panapa kuma 9 o'clock. Ukona kani kuchitika? Ukona nawe kuitika. Elisha akupasa Kenias. Akupa Kenias. Kenias umamzia? Kenias unomuziva? Wamukana nawo kumwe kunombe kwa Kenias. Ko munogara ko. Kenias. Arupon Kenias mwanambi. Mwana wangu. Arupon Kenias? Akupenga pomwe. Akupenga futi. Pale mazua. Apa mali sio panuta, pana mazua akawanda. Mpepwe. Nepo iyoyi. Yute kamenya hapo. Ilikuti karo hapo. Yero hapo. Yoenda hapo. Muroora. Akuchita patupa chichoka patupa. Atangura bachita pamwiri PaChibva izvo zvakazvitambura. Chopa ndisepo. Hapana kana chikumba. Takambokara tensa. Akambokara pamwe chete na sekuru. Zivaya simukatavesa wena. Andiro ndombuziva. Tapsa rubon. Akumenya na chindi pomwe. Iye akurowa nezvinhu iye. Step yakumenya na chindi pomwe. Step yakurowa futi nezvinhu. Chokwadi asekuru tatambudzika tatambura asekuru tatambudzika. Yese vana vangu ava. Iwe wakagona usiku. Iwe amai ukarara usiku. Pana munhu angoda chikumutsa usiku. Pana munhu anouya usiku achikumutsa. Ichokwadi ausiku nyepa. Ndatoneta kuzvifambira. Nezvoda kuitaura nawo iyoyo. Angumutsa soto karasa. Anotomutsa soto soto. Wozopepuka udakarasa. Wozopepuka ukagara. Kuchiinda ndamuka seipa. Kwapa Elisha akuchita munhu anamata. Kwa Elisha akuti ngani munhu anonamata. Iwewe wamaliza ng'ombe, mapofika kwa kumipako.
Vaprofita achiuya pamusha. Mombe dzimwe dzimfa. Mombe dzinongofa. Wakachengeta nkuku. Ukachengeta huku. Ifuna kuti ifiseri. Huku inofana kutofa. Zvikwereti waneta kushandirambo vantu wewe. Waneta kushandira vantu. Chese chawapata na manja chese paliwe paliwe. Chese chawapata na maoko hapana. Mwana wako akatenga kudwala. Mwana wako akatenga kurwara. Zviakira panomwe mwana. Zviakira panomwe mwana. Zvichira panomwe mwana zviakira panomwe mwana. Panomwe mwana zvienda panomwe futi mwana. Chakambura tenzi mafana ndikuleona. Kota nguwa kutaura na sekuru zvakano. Pamwe ndakugura kuti pamwe ndakuchenga kuti uye apo utaure. Chite mbino kuti kamera kugura. Kuti ndite mbiri nokuti pane kamera. Mukuvara kwashi. Akomana mukuzalira kumbesa kuti kuti one. Kuterere zvakutaura. Pamwe ndakugura kuti ndakuchenga ikame kuti chite mbiri meshi. Kuti ndite mbiri nemimi. Kuti tiwa kuleva chadini. Ndikuzviona zvinhu. Washupika iwe. Watambudzika. Zvikwereti nezvikwereti. Apa wana chitwa chibenzi chidzemo. Wana unotambudzika hapana kana chiri kubuda so. Ndotombo yangu kutitengesawo zviite hapana kana chandinoita chinobuda hapana kana katambura kutambura. Keniasa rubona. Keniasa rubona. Ul. Ibenzi. Chokwadi afinye benzi. Atuli benzi. Funa kutompata evevi. Tomurapa upengo. Murapa upengo. Ana mapengo kana mwana upenga bana. Atayamba kurapiwa yeye. Yeye atolo mkruwe wana upenga yeye. Keniasa. Uyi Keniasa. Ashandiswa na Elisha. Ashandiswa na Elisha. Mnaona matamezi? Yama chi. Mninga wangu aniteze. Balutawa anisipetia mkoma akapa. Ndugu ya mwaje ndobha. Ukona nkhani ichitika. Ukona nawo ichitika. Zvintu zvidasiwa na vantu vakufisira. Zvinhu zvakasiwa namunhu. Saka kana muntu akuda kufa pari. Kana munhu akuti akufa. Alonga unabvisa zvintu izvozvo. Awo aronga kuti zvinhu zvibena ndisenda zvibvisisa. Umfiliseri. Unobva wato aronga ye kuti zvibviso zvinhu. Achifilisera achipesera kuti muntu. Achifa. Elisha kumambuya ngari muntu wabwino. Elisha kumashura ngari munhu womusha. Aitopembera asi muso wafa uyu shepetio akabanzi iwe inpanda afiliseri zvindichi. Wakafa shepetio akabanzi zvinhu izvi. Sara unoshandisa so. Asekuru ndambobvudzawo. Kufa kwakaita vanhu vesava saka zvinhu izvi vakasiya here vati zvinhu zvingazviende kumba kweava vanoti wese asiro zvinongoramba zviri kumba kwedu chete zvidzudzana nesu chete mukati medzinza redu asiti vanhu vakawanda. Imipo manje pana nkhani kuchitika mhepo. Ipapa pane nhau yemhepo iri kuitika. Mambesesi. Vana vako vese vanshanda. Vana vako vese vanoshanda. Kumiwa mirandu yasina kuchita. Mui na mui. Katika chindu basi. Changoitika mui. Vana vacho changoitika chete nodzi vana wake wa. Wewe umashi. Yo kunzikulo iwe. Ive kuleva kutochita koko. Izvo zvotava vari kuita. Mwezi unochimara. Mwezi unochipera. Umara mwezi unokumara wakuchita. Unochipera unowati. Utanisewo na sabuku kunze vana vakadachita mirandu adashoka gadenu kana adachita dhokuti yadaizwa ndasabuku kuti mwana wako akaita mhosva akapisa gadeni akaita sei. Usikunie pasi ku. Nemba pansi zvati kunemba. Ora pasi zvakutaura izvi. Asekuru andichora ndawe kuna asekuru ndipedzire bepo iyi asekuru kana ane zvinhu zvake ari kutenga motikari yokuti tambudza oti ezvane motikari pagiredi anemba pagiredi anopota achitishaire danga akazara asekuru ini ndiri kuti haimutute zvinhu izvo mururwa itaizva munogona bepo iyo ndikubwera zvachosa kuchiweshe ndikuya kuchiweshe koko zvandakaita kwaeke ndikuya zvachosa padafika kwaeke ndoona kuti bwino zvakasvika kwaeke ndokandoona mushemushe ndakandipa simba ipapo ndakaita simba rokuti ndikubwera ndikuya kwako muri kuchiweshe kwako ajaji awo apa warasvaka mukodzonzo makasvikepo andikubwera ndikuya ndikubwera zvachosa ndikuya zvabvisa
Bwana na matswanda tupata chipomora matswanda masaga chipomora chikando chipata chipomora chikando pata chipomora chikando apa Muroora mwana wacha aliyokhala bwino mtu Muroora uyu ane PaMuviri but mwana ari mudumbu maanogara zvakanaka akufiriseri pomwe anokufa futi mwana ari mudumbu 2 na 5 months PaMuviri pane mwedzi 5 ndizvozvo sekuru ndibatsirewo sekuru ndatambudzika chokwadi ndibatsireiwo chokwadi ndibatsirewo sekuru ndibatsirewo chokwadi ndatambudzika ini panongoita udamupinda hospitali iwe wakamboenda enda hospitali ukabvunza jandukulera George wonda wasikana ungoonekwa zviri kutaura zvinhu ndo zvavachasangana nazvo kuchipatara ndakaenda sekuru ndikatonzi ndakusikani mari yekusikani ndo yandakashaiwa sekuru ndibatsirewo chokwadi ndatambudzika sekuru ndizvazvo ndiri mumwe chete handina munin'ina handina mai handina ani ndiri mumwe chete kudai sekuru ndongoita vana vachingofa ndikwari wani sekuru murume wako ndeupo kotaura wakayo uyu machimaongororo yavo ndomuna ufiti muroorwa ndomune murume taura chii chauri kuda kuna sekuru mukadzi aringochema chema ega wakangoti but kada kunzwa shoko rako bhozi unozoti maakumba wako yodhi wanga uchingotaura wega mudari vhura muromo aiwa mukadzi wako ari kuchema kuti sekuru vakuudzai dambudziko kuti pane mudzimai wako handiti vakati nyu zvandiri kutaura izvi zvakadai iwewo ungadai wataura sekuru ndiri kukupira ubatsira mudzimai wako kwete kuramba wakanyarara vati zete kunge nhumbu yemukadzi chitarwani watani murapashi ngomwana wati ufuna mwana one uda mwana sekuru nde arikutizungurudza arikungoti akangodai akangobata mimba inobve apa Elisha ibada sunama iye kana akafuna akaenda karipota kani yache kana kwenda mapurisa kana kwenda kupi unomang'ara esingadinama asi nawo ndotoipedza ndovanakuziva kuti zvaamboitwa nasekuru unofunga azonzira ndakangofana nkani yacho ndozvatochita itocho ndozvandoita izvozvo ndazviona zvinhu akatobva sekuru yakapedzera kubva mwana watona akafira futi mudumbu mwana 7 months saka una mwana izvi handina mwana sekuru chavaima ndishungurudza ino ata ndakatozvarwa ndiri wani handina kana baba handina mai zvino ndoramba ndingori wani sekuru chokwadi saka pamiri pangani pabva izvi pakawanda pakanobva ndokubatsira pana na mafala kule pana nechekutaura here da kuti kana chekubvunza ozo vantu vakawandisa chekubvunza sekuru hapana asi dambudziko inini mapundu ezvi ndine kensa mamwe zuro ukatanga pana pakututuma mwana handina kuyamwisa mukaka wakangooma kubva kudiki kusvika papa ezvikungomupoko kuti unenge uri pane vanhu handina kuyamwisa murwere undiperere kuti zvinhu izvozvo neurwere chaihwo kensa ndimbopuwa mushonga ndichidya hazvisi kubatsira sekuru shakuri mumwe pomwe revati vatsikana iwe sudzukana una soda zefu iwe utaura zvekenza nemusharukaka itosimuka izvozvo endanoti ndione sekusoda taure zvese zvautaura soda no sekusoda mumwe pomwe mwe msikana Muroora enonati yangu Muroora itoenda unoona anonzi gogoti yangu atsikise patupi papa datogadzisa mwana wako ndakagadzisa zvinhu zvacho zvoenda hospitali kwino ukagadzisa patsikisa pamwiri papo wozoenda kuchipatara zvakanaka zvinoita zvakanaka handeito unoona titi yangu gogoti yangu gogoti yangu tiyangu ndinobatsirwa musekuru pagara ndingourwere mukati menyama dzangu inona soda inonona sekuru soda handei sekuru soda mumwe pomwe kenesi yapana sekuru akakutopenda kamasha
Ndikakupenga ngapengwa. Achitakani ari kumwe mwana. Anaita nezveika naro. Anaenda chikoro. Zitandere anogora makamu. Ati mwe mpuncho dzati dzinanyanyisa. Mambara iyi. Namai vake zvikatotaura sei nasei anondiona kungaka. Iyo uchitani kumwe. Unenge uchita sei nengoma. Ungwira mdzuru. Ungochikura muti. Dada munhu mukuru. Ungitatani? Ungochita sei. Dada musikadzi. Ngana pasoma ngwara emapengo agoni. Alright. Enonopia mushonga. Ngaya enonopia mushonga wana. Uti pamwe mangwara emapengo. Uyo anopia nomushonga wana nopenga. Boza yeye. Ngora pana umashi. Njataza kumbata yeye. Dzintamanga mishi. Shonga dzake dzinomhanya dzakadai. Pamwe mozu. Anomhanyira zvinhu zviri kumberi. Wewe ukafika utani pasi mangwara mapengo. Unotanze ndive mushonga wana kupenga hande isimuka. Mtere. Endanai. Akapasa mangwara mapengo akutogona mashi kutenda mawa. Anza kanopia mushonga wana nopenga akutorara yeye mwena mangwana naye. Kuchema seku mukati mumhuri dzangu dzese. Kana iyeyu yari apo vanoita sevanhu uye anofuridzirwa kunge anosundaidzirwa mamhepo ezvinyayo dzaanozipa papadza zvaanongoita zvakawanda zvanoitwa nyaya dziripaanimwe mirando iripo wakata mlanda chani muguru Unoda kamera tozobvisa ndakabirwa sekuru ndandarwa munhu achabvaenda redio kabirwa redio yake ndobva azorova munhu ndobva abva mazive zvanonyaya dzirikumapurisa saka pane pazvinoitiwo payari zvinhu zvausinganzwi saka muntu wacho udamenya tani unatsimbira kumenya vantu unosimba rokurowa ndinayo yakangori nayo ngorwadzi saka udamuchosa mwanza ako ana makwenje mazvichitadani anze mumwe wako akabuda mazina nemawende manjaita se uchamudzosera makwenje mano unomudzosera mazino angumangisa ati mizvimezvi vese udamubvisa ana makwenje kamwanza anokusumbisa ati zveshu kutofika ururova mwanzako kusvika kubvisana mano chako aimurovere akakwira redio idzo mhepo sekuru dzingosundadzwa mukati yangu okumbira kuti zvikamu zvacho zvikamuvheda chema ngamenye popikisera ngandi kuseri kunubwera rabacho chenda imese kuseri kumukuda kurova Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbit TV